Yo, Steam Baracus kusipakwa halas. Yes, nasimandona ndiri mu office. Ya, mu office zvedu chi. Tumbotsvaka chibanzi waiketa. Anyway, nyada kutaura nhasi nyaya vanhu yakuno kuda vati vari mudiaspora, isusu vanhu vari mudiaspora. Vanhu vemudiaspora tinonyepa manje genuine yaona. Hai. Have you ever noticed kuti munhu wese ari mudiaspora ka? Hapana aigara kugeto. Vashoma vanobvuma kuti vaigara kugeto. Yeah. Vanhu vese unongavabvunza waigara kukamfinsa, vainona, Glenlon, kupi. Hapana munhu anomboti andaigara kana kuchitungiza. Hapana munhu anotaura ndaigara kumbare. Kusara kwese tinotaura zvedu tiri mbare nechitungiza nodati. Vashoma vanotaura. Yeah. Hapana munhu aimbodzidza kana kunana Gwinyai kana kuchirodzo kana kuvimbayo whatever. Aiwa. Amwe vese vanhu vese vaidzidza kuningirikinzi. Kunana Prince Edward, kunana Alan Wilson, kunana Watershed. Ndakazofunza mwamuhure ndakati waidzidza kupi kumba. Sikanzi ndaidzidza kunonziko ku Prince Edward. Anamboda kana kuda kunangata okay no worries. Why do we do that? Munyepele chiko. Kukulamba kwakabva man, just because wamu diaspora you think you are special. Zvingoti diaspora zvebasa kana uri kuCanada, kuAmerica, kuUK zvine basa kana basa izvi. Most vanhu vari mudiaspora anyway vamwe vacho vari better off vanhu vari kumba nemararamiro avari kuita muno mudiaspora vacho. Vari kumhanya nonzi bani. I'm not lying. I'm walking, you know, I'm telling you for legal reasons. Kamvana kari muno walking. Kamvana kana kogara. Anogara nema homeless pa yoka house apa. Ana kogara. Wicked. Ane mapepa ane everything but anongo alcoholic anongo nwa anongo anenda no shop damba re bad things anete. Anogara akasungwa. Wicked. Ovaira uchidanza ndiri kudiaspora kwawida sei. Ari kumhanya bani mfana muno kumhanya bani kuno. Munhu wese wangona ndipo 30 cents. Amwana munhu ari ku UK ndipo 30 cents ndipo 1 pound ndokutenga kenere. Ndozvovhaira nazvo izvozvo. That's bullshit man. Okay. If you remember a couple of weeks ago ndakamboita interview omwe futi mwe bora ngoma ndakaita interview achita hadibasa chichiita kutemba nema benefits re. Yeah. Pakaona video iyoyo. Pakanzwa kuti video ndaisa pa Facebook. My way the following week akatsvaga basa. The guy is working right now. Wow. He's working. Because of video ndakamita nchimuwanzira ari kushanda ku Waitrose. Boza akanyara. You know what I mean? Which is good wicked. Saka mena komana. Diaspora mayasa hapana zviriko. Hapana zviriko. Ndakushandisira neku diaspora. Pasina zvauri kumbita futi kumhanya bani. Kumhanya bani. Wawa every day man. Wawa. Hey. Wawa once in a blue says it's to Friday and Saturday. Aiwa mazuva angu wa. Tupandolo wa gas. Nezona kazonoka zvangu ndakatadza kulowa gas waona because of work today. Waona. Because I'm operating this big machine saka inonedza kuti ndirowe gas. Waona. Nofana ngone concentrate. Nofana concentrate yamaya on. Ozogara wane babara zuri kudenga unopenga on. So anyways, pakwa halas tokubada ibaleta. Ndakati chimbolo wa graft.